ya kudai ukuti pachino kuti chikudai ikataushana. Mbema nongwe Taurati. Kamsoro. Ini nemuruma mutaiwezana zvinhu zvakanaka. Zvakaoma pazvikangoti zvanaka. Muruma yakatanga kundisema. Takatanga kunetsana mubvandudza kuti inini pandakuya kumba ndichauya kana shamwari dzangu dzisingazvizivi. Ende zvishuwaiwa shamwari dzisingazvizivi. Kusvika angasauye akunditi uri basa. Takurara kubasa takapedzera kurara tisiri basa musi wa 28 May. Pafoni takapedzera kuti watise musi wa 3 June. Bonde chairo hasi kundipa. Saka mubvunzo kuti chiri kundida here. Chiri kundida here. Nombera mukudana. Nombera. Namaya naneta mudana tikudana. Namaya wataita zvinudwo chibadi. Namaya. Tapa ipapo funga Sakwani. Maisha zvomujoro. Waibhadhara mari? tangu to simu wakagara naye kompoto ndikazombochi chimwe mari. Saka seta nguwa sina kumpa mari. Ndifunga kwazenda kwakuru kumaini. Ndipo soko ati ili murumo akoraramba kwangu. Ili kwangu ndifuna kubhadhara mari funa mari kana sei imwe mari. Ndifunga ndakazobhadhara $300 pakati tibudane newe achado kushiya kumba kwangu. Ndipe mari yangu kawani tibudane newe wana bhadhara $300. Ndopata kutsira. Saka muuze kaudai kubhadhara mujoro. Vakuita nakuenda kubhadhara mujoro wacho. Muuze kaudai kubhadhara mujoro. Kana wabhadhara mujoro ndatobhadhara. Wana chakatowapa mari yacho $300 chimupedzisa cho patori muno. Vachindibudane newe. Aiva ngavataura wakanipa 300. Vari kupi? Varipo. Waiti uri mudhoro. Taurati wemurume. Peo tari moza. Sorry. Trimons na mombe. Trimons. Taurati. Ya ndingangotaura kuti panyaya takagumisira kuti ani murume nemukadzi mai ava ndo vakauya kwatiri sevakuru vepabasa vakati havachadi murume vakauda $300 then mariyo vakapiwa but kubva ipapo zvavakazowirirana kusvika pane zvinhu kuti zvichitotasvika kuno hatina chatikatanga yanga iri yei mariyo vakati kurara kwataita newe nekubikira kwandaita usina mari ndo mari yandikuda nekurara kwaita newe yomujoro iyo ndingaudaro munungu yakareba sheko muita mujoro naye musikana muita mujoro keo waingorariwo usina kubvisiwa pfuma zvakaoma murume akasina kana mari chitongogarisana kuti ugara nemurume wangu achiendawo kumba kune mwe mudzimai yake ndaitomupawo mari yangu akafirwa ndotomupawo mari yangu ini ndinokwesha madhishi uyu ndimaneja wangu ende maneja wangu zvaari kutaura ndezvekunyeba maneja wangu anobvira nditambidza mari mumaoko mangu ndiye yari apo ndavataure kuti 300 yakauya nani maisenza kupi munosenza kupi tosenza pamaini pachisvo pa pachisvo kubhindura ndokukambani kwei urungonyari kupi arikomba kwani saka muri pakambani imwe chete saka uyo ano mari haachakuda saka maneja vakudairira chi munhu wavo anochera pamusoro izvo wangu mashoko esari kutaurwa kwakapa kweunyara saka kudinga saka uda kukoseno uyu ndoda kuzati ari kundida here kana haachandida iwanzukundideka nda ipapo kuti zvafana ndokupabhawa chikitani uri pabhawa makapanana mari patodarika hapana kuti todana dana kuisimupa mari
Haida kubvunza manezi. Ndanzwa nawe 300. Dzokeredza yanga iri mai ako yako wakaita wakati inachiuya nemurume zvamaiziva but murume hachamuda handiti saka indopa apa andiripe kurera kwaita nemumochera kwadaita kubikira ndobva tambozana tikamoda mari kune murume ndoda 300 mari iyo ndokaikaya muzvidimbu singakanganisi haruzi akapiwa yese yakapera wakapiwa mari iyo mari wakapiwa ndoziva mari wakapiwa mukadzi kana ndisisa mude ndakamupa mari chivanhu chedu chinoti gupu zvinoreva kuti uyo akapa gupu remukadzi kura kuti vanhu vaidanana ndizvozvo saka mukadzi ari romwero kukwira kudara kuti ndoda kuti ndigutsikane kana riri gupu unatsondipa pamberi pamamboti dzekuti taparadza pamusoro ipapo pakutanga kwenyaya murume asi akakwatiri mukadzi ndiye akauya yes ndizvozvo saka ndinamupenda kati handinazoziva pakapiwa mari kuti zvimwe zvakazoitika nezvinhu handizozivawo isusu aiwa kamaneta uri kunoti nyaya yako yapera kuti uyo aona magariro akati imi zvomurume adzana nokuda kwamaproblem ndobva ati aimi ndidainzire mudiyanguri inini andichada nezvakandipe 300 tiparadzana imba mapindira shombo wamuti mupe 300 ndoba aita zvemuzvidimo muchimubhadhara kuti murambani zvino uyu manje akachenjera anoziva mutemo aiziva kuti zvinhu zvatikarambana zvezvi hazvisi pamutemo zvinofanira kuzoziviswa namambo kuti shuwa taparadzana because uyo achadzoka achiti mari yangu saka nhasi panoda kubuda pachena kuti munoda here kana kuti hasikumuda ipapo ndinoti murume ngaapindure kuti mukadzi achikumuda here kana ndichiti mukadzi munhu ndakapesera pfuma achitoachira imba achibikira kana kuvhireji kwavo havandizoti ndogara vhireji kana ndi murume wake kuti handizoti ndimuvhireji mavo sabhoko chahandizive kana tichikubhava tikana nemuzvibhadhana mari haisi nyaya yekuti ndingazoti ndini mukadzi wangu undirebhadhana mari kurambana kwokuti dainzo mukadzi wangu andisikamupe mari yekuti ndimumbhadhare kuti munhu wandairara naye ndandisikamubhadhare mari kurava kuti kutenga chinhu kutoera mujoro netiwa nevanhu vakawanda tikapinda pamujoro kuda mari ndoda pondo kuda kadhibharasi zvobva zvabharana kutiteera nekumba ko kana ndakuzomupa 300 zvinorevere uyu ndakauya kwandiri kuna maneja iye ndakashidza maneja nemudzimai vakauya zvanzi ndoda kuti murume uyu andibudane naye pakandirara pesa andipe mari yangu ndoda 300 ndibvatabhadhana mari dzapera papi ipapo saka ndazova kuti takapesa pongosingabhadhara aiwa ndatombobhadhara titeererane iwe uri munhu mutema kaisitiva vanhu vatema ude kuti mundiudzewo kuti ndekuti kunowanikwa mwana womunhu anoraiwa asina pfuma umu ndizvo vazhinji zvakafanira makaenda kubhawa kuri vanenge vari kubhawa tiri kuti pavanhu vatema tsika dzedu ndiani mwana wovanhu kuti ungatambe naye zvisina pfuma ukanzowedhai hapana saka iti tiri kuti uyu kana usisamudi wakadanana naye mukaita rudo mwana wavari mupe gupuro kuti shamwari zvapera enda hauna mhosva kana usisamude pamberi pamambo usachikazavo woziva kuti wasununguka tatikabva mutengo zvikuita sei handidzo vanhu vatema zvezvo zvekuti ndinotarasa chikuramba totanga ipaparadzana pachibhoi chedu ndizvozvo handiti asi munhu kuti asina kuimisana toda kurorana kuti zvidu zvaingota tingobhadhara mari zvipera papi ipapo kuchivanhu ndazvinzwa asi vanhu vachikuwanditika kunovanendowo ichitwa zvomujoro wauya muchivanhu darererere chivanhu kuteedza tsika hamusi kutaura kana chirungu muno tsika dzedu dzinoti
hakuna mwana wavanhu anonzi hure, hakuna mwana wavanhu vese ukamuda unoenda kwatete wosvika pabereko isasaidorasi yavo muita tatora kuchivanhu chacho ichocho handiti ini hasindikamuramba handiti tatora kuchivanhu chacho ichocho ini hasindikamuramba uyu ndakaenda kuudza vatungamiriro pamanya kuti ndauya murume uyu ndoda kubudana naye kura kuti kurambana kwacho ngaandipe $300 sakura kuti utapedza nawo pamatanga kutaura Achimbizi, ndati ndida Rwanda uchati. Ipapo ndipancho kuti nditaure shoko kuti ndikuda kana chakuita handiti zvinenda kuti patakatanga kuwirirana zvataitirana taitirana zvipi ndo pane nyangwa kuti taitirana zvipi isasakuita kuti chakuita zvitororana kati chagara tese inyangwe tobhora fita sei zvichidarika asi saizvozvo uya kuti ini ndiite sei ndirame ini sina padamburanga zvokuti chaswa kukuta rudo tichigara pamwe chete nosemukadzi munhu uzikwamabva izvinaumizvi vanhu vabva kwamabva imimari vanhu vatoti zvamupidzi vaenda kumurari nani nomudzimai wavo oraendi ode zvikutora chimuramba iwe tise dzinyaya manager ayo iromwe ipapo ichokwadi tinoziva kuti vari kuita zvipi nezvi ngavaparadzane kana kuti ngavataure kuti mambo no ndichiri kumufarira dhai wangu handiziva kana achiri kumuda woudzwa zvinoitwa namambo kana asisamude ngaaparadzane naye Alright, pamusoro dambobvunzo zvako isandada kunopesa apa pekuti alright toti susu handi ndizvona right pachivanhu kapa handiti uyu ndakachimupa mari ndikoti iye ndakatopa negupuro kako bhozi akakumbira gupuro kwandiri kuti ndipe mari ndibudane newe koti uyu akakumbira gupuro kwandiri ndobva ndamupa koti akakumbira muchivanhu chachicho vabomba 300 yokuti muparadzane adhimanda iyi adhimanda still ndosaka apira ari kuri dhimanda iwe kuti zvikusunungukire chibvisa kana dhora pamberi pamambo kuti iwe tenda mberi alright ndiri papa ndindizvo right akumbira kuti ndivape mari yanditi tibudane handiti ndapata zvatopera panguva iyoyo adi vatazi kufambidzana hadi ndizvo pachano chipi kusvika pari nhasi handange tasodzokererana saka uku kumatiura kuti kurambana kwacho kuti pandakamupa mari tasiyana zvazvo munhu akaita zvindidzi dzake nhasuno futi ndodomoti inini mari handichakuda uye futi pamari yakati inini tibudane amira ndokubvunza nayo pakauya maneja vachimira pakati pezvibisa 300 sobhukuro rokuti muparadzani ava ndimambo here asi mambo auya kumutemo ava vakagona vamwe vakamira parudo rwenyu kuti mupedzerani havana kana mhosva but nhasi uyu auya kumutemo kunofanirairwa rodi rovanhu ndo panochatiswa vanhu ndo panopirwa muchato anditore mbizi zvikisei hai papapo ikokona napo voraitega ndikubvunze munhu mwana wangu anoita zvekechifambi wamutora kubva wamubvunze kumba kwenyu kunorarika here obva ati akunorarika nababa vanopotsera obva waya naye mumba gore rako rakuda kubva watomupa $5 yake wamutengero machips ati inini ndobva mumba mamwana wangu gore ndokunzwa urimo ndokubata uri mumba mama ndikakuti iwe ndinoda kupfuma yangu warara nomwana wangu ndimwechinyeka mira zvandakubvunzira ndinoita kukuonesa kuti uise focus kuti tsika dzedu dzechivanhu dzinongotedzwa hakuna huri iri shoko rokutotaura pamberi pamambo kuti huri right pamusoro ndoda kubvunza saka iye $300 andakamupa kumashure ndabvunzira kuziva kuti yanga iri weye vozini kana wamuramba wechimambo ndakamupa $300 yako dhora regupuro iri nhasi ngandidzorere tikuti tanga wamuchenozoita kwamubvunzo yako kwamambo unopiwa mari yako nhasi asi muchenuri inini pakundisungira play ipokuti inini munhu ndikamupa gupuro pakuratidza kuti munhu anga ari mukadzi wangu inini munhu anga asiri mukadzi wangu ipapo ndikamupa gupuro dzati anga ari mukadzi wangu inini
unokuwa munhu wakatororana vachituka dzine murume saka kana asiruka dzine murume furo racho parinobuda ndopane nyaya yangu ipapo Mama, wapapo setuka uyano masa dengan mwana wa vanhu nebika na matezala aripo ona kana kukwira upfuma aipo avuma Aisha. akaina mwana wa akamuwesera nguwa chenjera pakutaura asi ndaona kuti dayanga amupa shereni yake ireruke Munowana mese. Aita bonde mese. Na umeita bonde mese. Kana ukatitaka 10 bonde kana ukaitaka 1. Ko customers marriage yedu act yedu yesu vanhu vatema. Kurara mwana imarriage yo. Kuda kana kusara. Mukunze mbundo wako. Achindisi ndakadana nemiriro taura ndega kubvai vanhu kuti takadana narini kusvika rini Taura makabvira ningona. taura kuti takadana narini Makabvira ningona. February 2024 imwe chete apana Aigara kumeshi. Yeah? inogara kumaini Waigara kumba kwavo kupi. vakamba Uchienda iko. Waenda naye waidi kurana hanzvadzi yako. Chirega kuti tambisiro time dani chikupa respect yakanaka kutaura nawo zvakanaka. Kurana mwana wani imhosva. Nyangwe iri pfambi isiri pfambi imhosva. Dai ukarara nohanzvadzi yako dzasuko. Wazvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Ndizvo chimuramba. Muramba kana kusamuramba asi kutokutonga asi kutoreka. Samuel ati zvarati kudi? Rukapfuma. Rukapfuma mukwasha wangu. Tezvara ru. Charles Kasanai. Unoda pfuma yakawanda seya? Unoda pfuma yakawanda sekara kuliko. Ndikuda 2000 sambo. Yeah. Mwana wako akarohwa nomusikana here? Apeti. Anga nemhuri yako? Wangu. Iyi yaitika apa yainzi novakuru kudhara inonzi mhindura muriwo. Ndikandova kujeresera iwe kuti usaende paseri. Kana vanhu vakaroorana pakambinge pati munhu ane musha wake atomborori vane vana vake. Kudhara kwaingoiswa mhindura muriwo yekuti muri kupota muchichengetana zvenyu muchizorodzana pamatambudziko edu vatamisi. Musunga yairora raini. Mhindura muriwo yaibviswa mumwe wanje. Wazvinzwa? Ava iwewo maita kutaura zvavakudare kudare muno munoti 350 more but no iwe uchapiwa $500 ende mari yake mapirwa unoita every month unopiwa $100 kusvika yapwana kwete 2500 unotopindura here and anditaura zvakakwana hazvina kana kupindura kana kudini whether you like or not but zviti straight mari pamwedzi woyana haambe kusaina asati ayosaina musikana atanye kuti ndingatambisomuro chamwezi mari ndati mari kabandezya baba haibude mari iyo yamundotaura iyo time wasting rupano pane zvikonzero zvinoti abcd zvisingataurike vakati mukatarisa pandachaja nditi $500 ndaifanira kuti $350 ndobva ndachinja bva ndawedzera bva ndasvika pa$500 ndabvisa mu$2500 ndine zvikonzero ndapedza une zvinhu zvako here zvumba kwake ava vazokuenderana mama
vanga vati hatiparadzani murume azotaipa gari wangu ndinaye kana uchide kana kuti ndigutsikana kuti gari unai mugire kusanganai pakada kana muchidanana chovhai pakada pasanganai iwe chovhao kana uchimuda munhu iwe chovhao chovha kumatonga zvisiri zvokaita uri muremu kati ndati kumuremu mukadzi zvisinei zvinowanika nozoti pachena panonetsa makuitana kuti kudi saka vanga vanyoresa mota pana pamambiri rori nekombi ndidauza zvamapedza chete saka uyo azoti parori nyangwe zvakungadzwa mutadzokera naye asi ndichamupo mari 500 iyo rori asi kombi yanga inosikana mukati udzaimambo kuti aisiya munanga ndiri dhiraiva chete uri murume anobikirwa ini zvangu kana uri 500 kombi ndakaitanga nemushonga yangu aiwa zvakapindika kudharata zviitwa zvadarika izvo saka ndokazonga 4 saka manje pa 3.5 takatenga uri 2 handiti which means 1600 saka uyu vanditoda 500 kuvamwe avo aiwa uchita unopenzeredzwa mama wakumba sainanaku unopenzeredza mama wakumba wazvinzwa wazvinzwa here yangamene chiendai aiwa zvinonyadzisaka pano